2 Kings chapter 19. 2 Kings chapter 13 verse 20. Elisha died and was buried. Now Moabite raiders used to enter the country every spring. Once while some Israelites were burying a man, suddenly they saw a band of raiders. So they threw the man's body into Elisha's tomb. When the body touched Elisha's bones, the man came to life and stood on his feet. Tapiwa Yalisi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Maimuri Ranyamunda, Manera Kanaka Kwamuri over there in Australia, may the good Lord bless you. Nyandu datara nezvayo nhasi inyaya yemiracle. Iripana 2 Kings chapter 13 verse 20. Ndofunga nyaya yatakambobata nguva. But I've got this revelation concerning murume akakandwa muguva raElisha akamuka. Murume arikuwana a benefit or a blessing or arikuita tap into the anointing of a man anga avigwa kana kuti anga araswa anga aburitswa mucommunity anga asisina flesh but anga angova mabhonzo. So ndikuedza kuti dii mangwanani ano variko vakawana blessing and favor when Elisha was alive. But this man arikuwana something greater and better. Nokuti hakuna chinodarika to come back to life. Ukanamatirwa ukapora pane mukana yekuti Sister Pauline is saying the network is a challenge as well. I don't know ndirikunzwika zvakanaka here. Just let me know so that I will continue. If you can hear me clearly, just let me know. Kana kwamuri ndichinzwika zvakanaka, just let me know so that I can continue, because I see somebody saying network. So ndoda kuziva kuti kupswana here or viewers vari kuexperience right. So maybe zvine chekuita neplace nzvimbo ina Sister Pauline. So Elisha as a prophet wakaita mina mizhinji. Elisha as a prophet, he was mightily used by God. But when he died, he was still useful in the mind of God, in the kingdom of God. Although people lano wakaenda wakandomuviga nokuti anga afa, but basa maari risati rapera. There are times yekuti people reject you nekuda kwekuti zvavanoona nezvavanotarisira kuti zviitike pauri vari kuona sekunge hazvichaita. I'm so happy to see Miss Holloway Lee Chiome. I'm sure it's a good evening to you over there in Australia. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Thank you so much for tuning in. Thank you so much. Peshi Jongwe Zivuku, may the good Lord bless you. So this morning, Rutaura Pamsoro, pay a blessing yakawani kwa nemumwe mrume pa akakandwa muguva raElisha. Vazhinji vane a testimony, vazhinji vane zvavakaitirwa na Elisha when he was alive. But there came a time yekuti he died. Vanhu ndokusaziva kuti nyangwe afa, he is still at work. Why? Nokuti matauriro ari common kana munhu afa ndeyekuti rest in peace, or may he so rest in peace. But this man was still at work. Only God knew that there is a blessing, the last miracle ya anofanwa kuita, even when he's dead or buried. So in life, people can reject you. People can not welcome you mupenyu. Nekuda kwekuti pane zvavanoona, pane zvavanoziva, pane zvavanotarisira pamunhu zvisisipo pauri. Pa nature yevanhu tinotarisira kuti munhu can do something kana ari mupenyu bedzi. Chatinoziva ndechekuti kana munhu achiri alive, he can do something in life. Ane zvinhu zvaanogona kuita. But kana afa, it's time to bury the man. Nekuda kwekuti hapasisina chichabuda. But when it comes to Elisha, it's a different story. There was something hidden in him. Zvaingoda bedzi kuti ave a dead man for the bones to perform a miracle. Zvingarevei muupenyu hwedu nhasi. Zvinoreva kuti
pane patinotarisira kuti zvinhu zvakadai zvinobuda zvakadai, zvakadai zvinobuda zvakadai. But pane pamwe pekuti tisisina tarisiro, God can still do something. Mwari vane imwe blessing neimwe favor inogona kungo experience kwa bedzi kana vanhu vakurasa, kana vanhu vakuviga, kana vanhu vaita burial. Zvaigona kuti mabhonzo aElisha abatsire vanhu when he was still alive. Paitoda a dead man, paitoda Elisha atange afa, flesh yopera, posara a skeleton, mabhonzo iwayo a skeleton, you perform a miracle. Muupenyu hwatinorarama kune zvizhinji zvafa zvataironga nekuplani sina kubuda zvakanaka. But munoziva here kuti Mwari ndimwari unoita zvishamiso zvekuti at that stage yekuti Elisha ava a skeleton, he can still bring back somebody to life. He can still be used by God to perform a miracle. Imagine a dead man raising another dead man. Ngaiwe upenyu wedu nasi kuti situation yakaita sekunge yafa, mamirire zvinhu akaita sekunge hapana chichabuda, it can be a situation that God can still use to raise you. Kana Mwari vakagona kuisa simba ravo pamabhonzo aElisha, Elisha afa but akaperforma a miracle, zvoreva kuti anything muupenyu chinoita sekunge chafa chausisina tarisiro, beware, chingadaro chakatakura dzimwe nyasha dzekuti pane zvinogona kusimuka, pane kumwe kubudira, pane imwe favor inongowanikwa bedzi kucemetery, inowanikwa bedzi kugraveside, inowanikwa bedzi to only those vari kudhampwa. Elisha died and was buried. Asi mukufa kwake mune basa ririmo, basa rangarara haanga asingagone kuita ari munhu mupenyu. Yes, Balapimbas, I ministered this yesterday, but the network was not all that good. So kune zvinoda kuitwa naMwari nokuti Elisha mupenyu, nezvinogona kuitwa naMwari even Elisha akanzi afa, which means kune ma situations ekuti ndo awaitarisira kuti akana zvadai zvinodai kana zvadai zvinobuda zvakanaka, kogoita imwe situation yausisina tarisiro kuti pane chingabuda. There is God in heaven vanogona kuita basa even with the skeleton of a man asisina the flesh. Business rako arisisina the flesh, relationship yako aisisina the flesh, yapera basa, atongova mabhonzo, yatongova a skeleton. But guess what? A skeleton can be useful in the sight of the Lord. So what you need to do now is to continue to trust and believe God. Could even in relationship yashika pa skeleton stage, even business rashika pa skeleton stage, arisisina flesh, hapana charida, kana neni muridzi ndaona sekunga hapana chichabuda, you can bounce back. The anointing of God can turn around a situation inotaridzika sekunge iri pa skeleton stage. Murume akakandwa muguva akaguma mabhonzo. So kune vamwe zvichida vaigona kupa testimony kuti munhu waMwari Elisha wakatinamatira, munhu waMwari Elisha akaita zvakati. But this is the only man anoti I thank God for the death of Elisha, because the blessing yandakasangana nayo ine chekuita nemabhonzo aElisha. Ndikuti kudii mangwanani ano, a bone stage or a skeleton stage can still be useful in the sight of the Lord. It reminds me of Ezekiel 37. Kuti Mwari vafunga kuita zvinhu, vakaenda mumupata vakaratidza Ezekiel the valley of dry bones. Mwari vakaperforma a miracle
pakava nenyama vakava vanhu. But at this stage, miracle iri kuitwa naMwari iri kuitwa nemabhonzo acho. Kune miracle mulife yaElisha yaasingagone kuita kana ari alive, inongoitika bedzi kana ava skeleton. Zvichirevei muupenyu hwedu? Pane stage muupenyu yaunofungidzira kuti hapana chichabuda, nokuti munhu ari mupenyu ndo paanogona kuita zvinhu. But Elisha aiswa muguva, nyama yapera kwasara mabhonzo, pakaitika a miracle, pakava a testimony. Somebody was raised by a skeleton. Kureva kuti kudii mazuva atiri, zvinhu zvako zvingangodaro zvapa skeleton stage. The flesh is gone. Kana society people have dumped you, they've buried you. Vanhu havasisina tarisiro kubva kwauri, but kudenga kuna Mwari une tarisiro. Remember, vanhu pavakauya kuzoviga munhu, zvanzi vakakanda munhu muguva raElisha, which means the tomb was empty. Akakonzera the tomb to be empty zviri pachena kuti ndiMwari, nokuti vaiziva kuti mukati umu mune basa ririmo, pane zvinofanirwa kuitwa. So people buried him, but pavakazoviga mumwe murume, the grave was open. May God open door for you. Mwari ngavavhure musuwo pauri usingavhurwe nevanhu, nekuda kwekuti chinoita kuti vanhu vasakuvhurire that door vanoti you are not qualified, you can no longer do anything. Azvaita kuti vanhu vaende kunofukura guva raElisha. Why? They were not aware kuti pane zvogona kuitwa nemabhonzo. So pane pamwe pekuti vanhu vava a blockage to your life, vane madoors avavhara, vane maopportunities avavhara against you, nekuti naturally vari kuti hapana chichabuda, hapana chichaita. You have lost everything. People are not interested in you anymore. They are not on your side. But I've come to tell you this. There is God in heaven who can open a door. Nekuda kwekuti vanoziva kuti you need to do something. Pane chaunofanirwa kuita. Pane basa riri kuda kuitwa. So akafukura noti akavhura guva raElisha ndiMwari. Because pandatanga kuverenga pati, he died and was buried. Chinonzi buried chinongoreva kuti akatofutsirwa. He was buried. Asi pakaya kuzovigwa murume, the grave was open. May God open a door that no man is interested to open for you, but God alone. Iye Mwari pachake ngakuvhurire musuwo. Kune opportunity yekuti vanhu havambofa vakakuvhurira. Why? Because they know you. Kuti hauzvigona, hauna chaunoita, hauna chaunoziva. But nekuda kwekuti Mwari vari kuda kuita chishamiso neupenyu hwako, ndivo vachakuvhurira door iroro. Thank God for people who have opened doors for us. But there are times yekuti unosvika at a stage yekuti people what they know kana wapa stage iyoyo ndezvekuti you must be buried. Nekuda kwekuti avazive the hidden thing, avazive the blessing, the miracle that is hidden in your life. Muna Elisha mune miracle irimo inechekuita nerufu rwake. Yeti vanhu munhu akafa vanoenda kuburia, vanoenda kundomuviga. But neimwe nguva zvanzi the grave was open to an extent yekuti kune murume akakandwa imomo. Haukandwe muguva rakavharwa, unokandwa muguva rakashama. Akarikonzera kushama ndiMwari, nekuda kwekuti ivo Mwari pachavo vaiziva kuti this man afa musociety asisina basa, but he can be useful in the kingdom of God. Nekuda kwekuti there is an anointing iri hidden, iri deeper, inongoperforma bedzi by a skeleton. Paul Samanyanga, a good morning to you. I'm from Balapimbas, a good morning to you. Mkoma Benji, kwakadiko go France, may the good Lord bless you. Benjamin Chiro, you're welcome, God bless you. So, a skeleton, mabonzo, ndo ari kuita zvishamiso pano. Zvoreva kuti life yako ingangodaro yasvika pa stage, or your relationship, or your business, your career yasvika pa stage yekuti yakuenda kuburia, vanhu vakuifutsira, vanhu vakuirasa, vanhu vari kukanganwa nezvayo, vasingazive kuti kune an anointing, blessing, grace and favor yakavigwa mumabhonzo. But mabhonzo haagone kuita miracle
kana flesh ichiripo. Ndiri kuti kudii? The desires of flesh must die for a certain blessing to manifest. I'll repeat. The desires of flesh must die for a greater blessing to manifest. Nokuti kana blessing yako iri suppose kupofemwa nemabhonzo, we need to do away with the flesh. The desires of flesh must die for a certain blessing to manifest. Nokuti kune blessing iri hidden mumabhonzo. Saka mabhonzo to be exposed anoda the flesh kuti itange yapera. So this picture yemabhonzo ari kuita miracle, I picture ye blessing yakaiswa naMwari muupenyu hwemunhu, but inongoda bedzi yekuti munhu afe panyama kuitira kuti zviri musimba remweya zvakavigwa naMwari muupenyu hwake zvigone kumanifesta. So the flesh can be a blockage to a blessing iri pabhonzo. Nokuti mabhonzo ese ari covered ne flesh. So the flesh can be a blockage to the next miracle that God wants to do in your life. Flesh ingangodaro iriyo a cover, a blockage to a blessing in your life. Nokuti kune blessing yakavigwa mubhonzo. Saka bhonzo kuti rive exposed, rive panze, the flesh must be removed. Kureva kuti I blessing ya unofanwa kuti uve nekuvavarira, kuti urwe nekuda kwenyama, so that the flesh can be removed. Kufunga kwenyama, kufunga kwepanyama kunogona kuva a blockage, kunotadzisa manifestation yeimwe blessing yakavigwa naMwari muupenyu hwako. Kufunga kwepanyama kunogona kuva a blockage to what God is about to do in your life. Zvido zvepanyama, fleshly desires, can be a blockage to what God is about to do in your life. Nokuti zvakavigwa mauri kana zviri pabhonzo zvoreva kuti we need to deal with the flesh. We need to do away with the flesh. Kuti chakavigwa naMwari matiri chigone kumanifesta chiendeke. So the flesh yakakava the blessing iri mubhonzo. The flesh inongo representa kuita kwemunhu. The flesh ino representa ma fleshly desires. The flesh ino representa mafungiro emunhu ari carnal. So pane nguva yekuti nyama yakakava bhonzo, yet blessing ne miracle kunyama isisiko ya kubhonzo. You know yourself very well. Pane mafungiro ari mauri epanyama anorwa nezvinotaura shoko raMwari pamweya. Kune blessing ne miracle yakaiswa naMwari mauri, inongoda bedzi kuzvirovedzera kwako, inongoda bedzi shungu dziri mauri, inongoda bedzi kuzvirovedzera kushoko raMwari kuti rikushande, rigone kubvisa kufunga kwepanyama nekuronga kwepanyama, kuti miracle iyo igone kumanifesta. Mwari vatibatsire mangwanani ano. The desires of flesh can be a blockage to the next stage of life, to the next blessing that is about to manifest. Nekuda kwekuti kana mabhonzo aElisha ariwo ari kumutsa munhu akafa, zvoreva kuti nyama yake yanga isisipo. So ndo zvazviriwo muupenyu hwedu nhasi, kuti neimwe nguva the flesh iri kukava, iri kubloka the manifestation of a greater blessing yakaiswa naMwari mauri. Mai Mumvuri, Mai Mwendamberi, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. I'm so happy to see you online. Mwari wakitiri nyasha shukuru. So now yandi kuparidza mangwanani ndeye kuzvirovedzera, ndeye kutsvaka nyasha dzaMwari to an extent yekuti unoti Mwari shandai nyama yangu. So the desires of the flesh dzinoshandwa nei?
take in the word of God into your life. Shoko ramwari ngaripinde mauri misine nguva. Also, fasting can be a process that can deal with your flesh. Remember, fasting does not change God, but fasting inobvisa the desires of flesh over the spiritual things in your life. Kune miracle iri mubhonzo, but bhonzo harigone kuita miracle kana risiri exposed outside. Kuti rive exposed panotoda kuti nyama itange yabviswa. Saka nyama inobviswa newe muridzi wayo, inobviswa nei kuramba uchidya shoko raMwari, feeding the spirit man. Inobviswa nei nekuvandudzwa njere dzako the word of God. Your mind must be renewed by the word. Inobviswa nei. Fasting is also a process that can deal with the desires of flesh. Fasting is a process inogona kushanda nyama yako kuti nyama ibviswe panzvimbo bhonzo rive pachena, so that whatever stage, whatever blessing and favor chinofanirwa kumanifesta muupenyu hwako chine chekuita nemabhonzo. Bhonzo rako rakatakura imwe miracle, bhonzo rakatakura imwe blessing, bhonzo rakatakura imwe ropafadzo. Kana ndichiti bhonzo rakatakura ropafadzo, ndiri kuti there is a blessing inside you, but rakavharirwa neflesh, rakavharirwa nenyama. Let's go to Genesis. Adam ari lonely. Mwari vati hazvina kunaka kuti munhu ave ega. It's not good for a man to be alone. Kuti vamupe mukadzi, Bible rinoti Mwari vakamuvatisa hope huru. Kuvata in natural terms, kubvisa kungwara kwemunhu, kubvisa mafungiro emunhu, fleshly thinking. Ndokubva vamuvhura parutivi. Kuti God opened the flesh kuti vatore mbabvu vamupe a partner for life. Kuti nhamo yaAdamu yekutanga yakapedzwa nebhonzo. I'm sure it relates to this message. Kureva kuti zvimwe zvese Adamu angaitirwa naMwari, but pane changa chasara chaanodesire, chaanoda muupenyu, but chakavigwa mumbabvu yake kana kuti mubhonzo. Saka kuti Mwari vasvike pabhonzo raAdamu, vakavhura parutivi. And the Lord God caused him to fall into a deep sleep. And the Lord opened his side. Vakatora rumbabvu rwake. Zvoreva kuti mumbabvu kana kuti mubhonzo mune zvinhu zvinongodaro zvakavigwa. Zvichirevei? Zvichireva kuti munhu asikwa naMwari ane nyasha, ane favor, ane blessing iri maari, but inogona kutsimbirirwa kana kuvharwa neflesh. So panoti the Lord opened his side, you can replace panoti the Lord what the word opened his side. Why? Because in the beginning was the word was with God, and the word was God. So which means panoti God, you can interchange ne panoti word. So the word of God must open you kuvhura mafungiro ako, ndangariro dzako. So nhamo yaAdamu yakapera, Mwari pakaita rich pavakasvika pabhonzo rake, pambabvu yake. Kureva kuti mauri mune zvirimo, mauri mune blessing irimo, but inotokuti tisvike pairi, shoko rikakushanda, shoko rikakushandura, rikakupa the ability to do away with the desires of the flesh, tinogona kusvika pane mbabvu. So kana kuna Adamu solution yeupenyu hwake, dambudziko rake rakatorwa, solution yakatorwa kumbabvu. So that inside man mune blessing, mumunhu mune answer, mumunhu mune favor. But tinosvika sei pa favor yakavigwa naMwari mumunhu? When we do away with the flesh, carnal thinking. Kufunga kwepanyama kunogona kuva a blockage to the blessing inside you. Kufunga kwepanyama kwakafanana nekushava self confidence, kuzvitarisira pasi, kusataura zviri positive maringe shoko raMwari, kuzviti tingaitei, tinogonei. Don't look down upon yourself. Mindset iri carnal can be a blockage to what God has deposited inside you. Kutaura zviri negative nguva dzese pamusoro peupenyu hwako kunogona kuva a blockage kune chakavigwa naMwari mukati meupenyu hwako. So the solution yakagadzirirwa naMwari vachipa Adamu
Mwari vakatora mbabvu yaAdhamu, but hatigoni kusvika pambabvu kana pasina kuopenwa the flesh, kana tisina kubvisa nyama. Zvoreva kuti nyama yemunhu, ma-fleshly desires, can also be a blockage to a blessing or the favor of God that is already deposited in man. Munhu akatakura solution, munhu akatakura favor, munhu akatakura anointing, munhu akatakura grace, munhu akatakura a blessing iri maari, but kuti tisvike pairi, the word must open the flesh. Shoko ngarisudurutse kufunga kwenyama nekuronga kwepanyama kuti tigone kusvika pambavhu ingatipa zvatinoshuvira nekutsvaka muupenyu. So kune zvimwe zvinhu zvisina kubatwa nemuvengi, kune zvimwe zvinhu zvisina kutorwa naSatani, kungone zvimwe zvinhu zvakavigwa mauri semunhu zvaunofanirwa kushanda iwe pachako. Shoko rikakushanda, shoko rikakuvhura parutivi, tinosvika pambavhu inogona kuva a solution to the lonely man. Rutibidi mangbanani ano, you carry an answer, you carry an anointing, you carry a certain level of grace that can change and transform your life. There is a blessing already in you. Uzapane nguva yaunofunga kuti maybe ndiri kuroyiwa, maybe vanhu hasi kundifarira, maybe zvakati hasi kuitika because zvakazodai zvikazodai. I've come to tell you this. Kune imwe blessing iri already deposited in you. But pairi pacho, the word must open you. Shoko ngarikuvhure ndangariro dzako. Shoko ngarivhure parutivi. Tigone kusvika pane mbavhu, pane solution. The first challenge to humankind yaiva loneliness. Mwari vakaiadressa sei? God caused man to fall into a deep sleep and opened his side and took out a bone or a rib. So panoti God forced man to fall into a deep sleep. Panongotaura kuti munhu haana kuparticipata, kungwara kwemunhu, kuchenjera kwemunhu kwakasuspendwa, which means fleshly thinking, carnal mindset inofanirwa kususpendwa, yobviswa panzvimbo, so that the word, shoko rikushande, shoko rivhure parutivi, ugone kusangana neblessing nefavor iri already hidden in you. So what am I saying? You are blessed of the Lord. You carry an answer inside you. There is the favor of God upon your life. Hakuna munhu wemanga manga. Mwari havaite mistake. Mwari mukurarama nekutendeka kwavo vanosika zvinoshamisa. Shoko rinoti you are wonderfully and fearfully made. You carry a blessing inside you. You carry a blessing inside you. Zvakato deposit kwa mauri kare Adamu. Shauri kutochema ichocho kuva lonely ikoko kuna address kwa newe uri lonely kutara. Why? Nokuti mauri mune your partner, mauri mune that business, mauri mune that opportunity, mauri mune that favor. But what you need to do is to suspend a carnal thinking. Nokuti Bible rat Mwari, God caused men to fall into a deep sleep. Kureva kuti kufunga kwepanyama, a carnal mindset must die. Blessing Chitanda, House Cape Town, may the good Lord bless you. Maisa Gomba, may the good Lord bless you. So dambudziko remunhu rekutanga, the first challenge to humankind, Mwari vachita hazvina kunaka kuti munhu ave ega. Mumwe wake akabva kupi? Akabva mune munhu ari ega. God caused men to fall into a deep sleep. Kurati vakasuspenda a carnal mindset. Munhu kurara, kuvata, picture yekuti haasi involved pane zviri kuitika. But abvuma kuti Mwari vamushande. God caused man to fall into deep sleep. So inside every man, mumunhu wega wega, mune blessing irimo. Let me repeat this. Hakuna munhu asina basa, hakuna munhu wemanga manga. Izvozvo kwanzwa zvichitaura kunzi hauna basa uri wemanga manga, kutaura kwevanhu. Mwari havagone kusika zvisina basa. Mwari havagone kusika munhu wemanga manga. Nyasha dzaMwari, unyanzvi hwaMwari, kugona kwaMwari, ability yaMwari nefavor
gone kugadzira product iri useless. So inside you there is a greater blessing. Inside you there is greater favor. Inside you mune solution irimo. But chakudiwa chi is to surrender to the will of God. Is to surrender to the word of God. The Lord God caused man to fall into deep sleep. Kususpenda a carnal thinking. Kuti Mwari ite zvamunoda. Kuti Mwari ndiri pano ndishande. Kuti Mwari ndiri pano ite zvamunoda. Kuti Mwari, I surrender to you. I surrender all to you. Take charge over my life. The Lord God caused man to fall into deep sleep. And the Lord opened the side of man. Vakatora a rib mbabvu. Pakazova Eve, the life partner of a man. Loneliness ikapera. So usati watarisa kuti kunze kunei ndiana achaita izvi. May the word of the Lord cause you to fall into a deep sleep. May you surrender to the will of God. May you surrender to the word of God. May you trust and believe in him. Tendera Mwari kuti vavhure parutivi. Tendera Mwari kuti vaite basa pamusoro poupenyu hwako. Mwari pavakavhura parutivi vakaburitsa mbabvu. So the same with Elisha. Inside Elisha, muna Elisha, mune anointing, mune blessing, mune favor, mune zvimwe zvinhu zvakavigwa naMwari. But zvinongoitika bedzi when the flesh is gone. Samubvunzo wangu, when are you rini ndepapi pauchatendera the flesh not to dominate over your life? Nderini ndepapi musupu wauchatendera shoko raMwari to dominate over your life? The Lord God caused man to fall into a deep sleep. A carnal mindset was suspended. Human idea was taken away. Zvakaitwa naMwari akarara. But zvakarekodwa for our understanding. Why? Nekuda kuti Mwari vakavhura parutivi pake. Onzo rikabviswa. Which means inside man there is a blessing. But kuti tisvike pane ropafadzo iyoyo, we need to deal or to do away with the flesh, the desires of flesh. Flesh iyoyo inongo representa even vamwe vanhu muupenyu hwako. Some people can be a blockage to the blessing that you carry. You can be a blockage, and your associates, vaunotamba now, those close to you, they represent flesh. They can also be a blockage. So panoda kubviswa nyama kuti Mwari vasvike pambavhu. Imwe nyama inoda kusuruswa. There are people who are close to you, but for a wrong reason. Kune blessing yakavigwa mauri yekuti nyama inofanirwa kubviswa. So imwe nyama inofanirwa kubviswa. Vanhu, flesh represents man. There are people in your life who are a blockage. They are there to block chinichocho chiri mauri. Thank God. Zvanzi gwara Elisha ranga rakashama. Flesh, nyama yemunhu, is also a picture of earth. Man was created from the dust. Munhu wakasikwa kubva kuguruva revhu. So gwara Elisha parakavhurwa rinorepresenta futi flesh. Bonzo parakabva representa futi flesh. So which means flesh number one is other people. Earth vanhu. Flesh number two, your own flesh. You need kuti kana vanhu ivo vakasuduruka, iwo uchibvisa kufunga kwepanyama, shoko raMwari rokushanda. So guva raElisha ranga rakashama. Ivhu rinorepresenta vanhu. Munhu wakasikwa kubva muguruva revhu. So pane two stages the flesh. Flesh number one, which is the earth. Ndo vanhu vakakukomberedza, ndo vanhu vakakusaraunda. Asi wese munhu ari close to your life, wakatendera kuva close to you, aripo for the better of your life. Some they are a trap. Some they are there to block something good. Saka chona pane pekuti zvakanaka zvikaitika. Kune vanonyanya bhowekana even very close to you.
That's a picture of people who are close to you, but vasiri happy for your success and favor. They are there to monitor your life. They are a blockage in your life. So the earth guva parakava empty. Earth represents man. Kurati pakabviswa vanhu. Number 2, kuti bhonzo richioneka panoda kuti kubva nyama yaElisha. Kurati kune vanhu kugoita iwe futi semunhu. Mwari ngavatipe mweya. Pane vanhu vanofanirwa kubva uye pane zvatinofanirwa kuregedza zvinofanirwa kubvawo patiri. Mwari werugare vakugonesei. Mwari wenyasha vakuchengetei. A blessed morning to you. Chakavigwa naMwari mauri ngachimanifeste. Blessing iri pabhonzo ngaichibuda iko zvino. Blessing iri mauri, favor yakaiswa naMwari mauri ngaimanifeste. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Father, I pray for your blessing and your favor. Baba ndinonamata nevana venyu zvavanoshuvira nekutsvaka. Ndataura ropafadzo, ndataura kusimudzirwa. Favor yese yakadepositwa maari Baba, ndataura kuti ngaichimanifesta iko zvino. May the blessing manifest. May the blessing manifest in the mighty name of Jesus. Amen and amen. It's a hello, people of God. Hello, people of God. Good morning to you. It's a good morning. Good morning. God bless you. Waona Sister Lee waona. It's a Miss Holloway. Mr. Holloway. How are you, Miss Holloway? I love you, Mr. Holloway. It's a Blapimbas. One of Blapimbas. It's a hello, Blapimbas. Hello, Blapimbas. God bless you, God bless you, God bless you, people of God. Mwari vakuitire nyasha, Mwari vakuchengetei, Mwari vakugonesei. Truly speaking, there is something inside you. Chaingoda bedzi kuti zvimwe zvinhu zvibviswe pauri. So there are times yekuti pane zvinongobva zvega. Remember, kuti guva vakasvika riri empty. Mwari ngavabvise. Zvausingagone kubvisa iwewe Mwari ngavabvise. Zvaune simba rekubvisa bvisa. But zvausina simba zvichida zvimwe zvacho nevamwe vanhu vacho unenge uchinyara uchidi. May the blessing and the power of the Lord rikuitire basa zvingobviswa. God bless you, God bless you, God bless you. Bye. You can also join me to street preaching. We started our street preaching. So I'll be evangelizing in the streets in town today around 4 o'clock Zimbabwean time. So you can join me street preaching. It's unfortunately if these days network may say, but we'll keep on. By chance munogona kuzosangana nemari dzotiri kuma streets maskati. Mwari werugare vakuchengetei, Mwari wenyasha vakugonesei. So happy